Right, creating Gabani. Taulisai. Makatara show matu design Taulisai Ruta Ukwano Shingo. Yangu nzekuti mwangu akuchikomera mushebiti ndinoura asi iye andikudire pachena ndakura dare ndichiti andikudire pachena andikudire akamuudza kuti urabude wapachena nevanhu vari kuparadza ngekubatsireni mugara mese zvakanaka sopati murara mese zvine munhu saka munobudirwa pachena ngosi kana padava pakakura nditiro munobudirwa pachena nemumonyanisha muchiri bese kuti simozozviona makutama tichifamba kunozviona mukutama andikudire pachena Zinangu ombera shamani. Mzimai wangu ndichimutora ndizvo zvatakazvana aiti akatibira bonde taita bonde pandavira taita bonde zvakazotanga akuenda kubasa paakatanga kupinda night shift aiti kana chiri chitatu kusvika musemande paizopinda tazopinda night angachiramba kundisa oenda kunight adzoka kunight nomuti yabonde oramba saka tasvika pakunetsana kusvika mudzimai wangu ndamuti wewe sei uri kudaro zvinoreva kuti padina muzokutana uvuki sei uri kudinamoni aiba kuti kuda kuziva vanhu vakuudza apo ndakatozvionera ndega kuti sei panaita haite sei anoramba kuudza achibva abva kunde akuramba pasi abva akati asi aibva nditi banhasi uchabikirwa nemakabudzane kuti unopinda kuti ndine zvikoma uchawachirwa nevakakunza kuti muhure uchazvibikira wezvende dzinedzi ndozvachira muti wamambo paakauya achindisira samoni akatosvika ndichi aina tagara tine vana vedu 2 mumwe ane 20 nomumwe ane 11 amai vaibika panze vachibika panze vaituma kanelevhini uri muhonga akagara mutai mungu akatanga tuma kuti chi mudiki kuti aiwa iwewe hausina pari pana iwe ngotoita zvinhu zvako zviitire uyu mudiki uyu wona makutoma abuse ava nobva vakabva vauya vati vasiye vakadaro unovatsurira chi havasana saka inoda kuziva kuti vangu ndivana vachakatina Mai, makateerera murumonye achitaurira naye. Mune here zvamungakwanise kupokana nazvo pane zvamataura? panyaya yakutaura kuti yevana kuti ndakataura inini kuti havasi vana vake ukaona kuti uchibaira varume tinezvazvinisi unotanga kutanga tinochiita basa kwamapiri uchibata mapolisi ibaire kuda kutanga kusvika zvipirekana kumusoro chete mune mari asi unobaire padumbu mama uda kusadhifensa vamasiri chakatanga rudo rwenyu namai nababa bonde murauya vana vavazvarwa toisa discipline kuvana andizvozvo saka titangire kudo kwawatangisa ndofunga murume akutaura zvikuya ngataura kuti nyaya iyi yakatangira papi nyaya yane tongoti mwedzi yaitika nyaya dzaakutaura dzekumashure kuti paakatanga kuenda kubasa achidi ari kutondinyepera inini danaitisidzana ndiri mapo ndikanzwa vanhu vavo kuti tikabva pabuda paleta tikudya sitereki asi 4 years nabondi kuti asi uyu baba wamai akanorima sitereki amai akanorima kaimai anorima sitereki parenda iri panongosura dya chichena asi chisiko murume mapanzwisa saka ndinoda kutanga takatambisa tiregedze kuita naye bonde akanditi uri hure handirari newe nekuti uri hure makateerera here zvotaurwa nemurume hanzi akamunetadza kuti zvanzi imimi amakatanga kuenda kunight shift kana muchienda kunight shift ona hariwanike hungu kwete
aya ndoda kuti mubvunze kuti ndezvarini nokuti kwete pake taurei kuti kubva baba vanhu kubva musi wakati vanotanga Judy ranchikupai zvakadai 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 pamusoro ndikumbira mumubvunze kuti zvakatanga rini nekuti iye atotinyepera manje sinenge tikatire chichindu manje so atanga kuta ndinowacha ndege ndichisandege mupurisa vanosama ndikudiwa muludari akandiona aini muruwacha iri matazimukautomudu tavaei akati andibatirwe zvamune hure akubikirwa nani echipiri neni mota dzokwacha nomuraya ayewo iye nda akutodya chikafu chanditobika inini akutodya chikafu chamunobika muri ani murubika muri ani akatoti handichakura amai azvinotowapura dare azvinotowapura dare zvione kune advantage dare muno muti unopepeta nyaya wane manguva yakadii uchiwa chaweka kuma 9 months 9 months akaenda kuita zvinhu ndakawacha ndege ngahaina ndege kana tichingazi basi lunchbox ndozvigadzira hapana pakamboenda kubasi kana watambira mari unoisa ndakatambira mari muromuka mari muromuka muna september mazuva munomuka hazvinoti kana wauya unokunyadvanei ndafarira mai havachema nokuti shomalikana chakutama mudare vamachikoti kusukika bhora muno tinoona mapoizi kusukiza kumbi naiwe shamai amai tina kuchema tinozvitenderera timbosumuka imene hatikuregerera mechi makwira dare tinoda kuti muve muno mune justice aiwa hatitonge mudare kuchema tinoda kuti mufaranuke environment ine observe marights enyu right enyu ndokuti aiwa ndi sumukai tipe imwe nyaya boinai mozorora kuti tichakufayai mubvunzo mese nyaya iyi titakomba toda kupinza nenyaya dzakawanda totaisira pokuti amai anga kuchema asi amai ava vakakuredayodokuti vakachena asi amai ava indura indovana kusvika panzvimbo amai hazvina basa kuti maitasi kuti makandipa nyaya yenyu ndakuri kuziva kuti ndimi amai ndichianalaiza bvunzo yava ino tatu ndatobata kuti amai muri ndurani munoziva here mabasa umu vanhu vakushandisa mabhatiro mabasa zvisinizvo ende munoshanda kubamai siyai kaucha yenzvimbo unoite kaucha yekumba kana makuta havasi vese vane mukana wekuroorwa kune maroorwa mukaitwa havasi vese vanokuita mumwe naine mazi ane submission atambira mari uya uchipa kuti kumukadzi wasi kupa bonde anongomba chikafu chete anodzidzisa vana kupanduka this is a typical mukadzi ari ini nanza zina nguva yozokubatsira iwe shamakadzi uchipinda unomuda amai murume kuti umuda here amuchada ndosaka ndakada kuti muone hatidi kunzvero hatidi kushandisa vanhu amai ava yes vanomumba but yes vanotamba sori ndakuziva kuti ndobasa rangu ndinofanwa kuzvitaura nozvanoita seanoita hapana munhu anopinda night shift asingade bota dai mafeelings achipiswa usiku notokushira usiku makusina kuswera asipo tingave vane zvinoramba zviripo nokuti mwari akazvisika zviripo tinofanwa kuzvishushira dai mamuchirwara nani munorwara hamusi murume munomuda ndakutoona ndakuona munogara shambo muwadzanai makavaka imba mese ndikuona mupfungwa dzakawanda samambo ndikuona pfungwa dzakawanda ndikuti ndakabvunza tokuona basa iri ndazokutana nekuti pandinoenda kuita kasi ndakutumira kuti dambudziko rakatanga izvozvo rakatanga mumari yeso runo chokwadi vanofunga kuti tikana mabasa taabva mune maoko mainstructions ngatipanane mukana
maraisi anokuchemera imba kavawana utoona kuti 2050 varume vanenge vachisabmita kuvarumukadzi stereki nokuti vakadzi ndovanenge varudzi kumusoro kuti kwasumudzira isu varume danga vaine kumusoro hazvina kuipa asinokuudza kuti kana wacho ngepiringanini aitwe zvakanaka riongororei vari kugadzira mitemo ika vari tomudzimba kutana varume vavo amai muremba mutaa hamuchada murume makuna kuvara midziyo aiwa emimi kuchidhura nokuita handikataura kuti chifani pandinouri muchisarudzire zviro murimo saizi yako iwe yakaita years unomakore mamwe chi ndikwakuvavikika kuda vakuti wakuitira kuenda kuna mai. This is reality of life of women. Atiti kuruka kuita zvinhu zvekuti kana wamudarira achikukupa padresses bwaya munhu kuita mangwana kuona achanga chitapukadzana mukasitomura gazi tuyanika reya akaita mari akaita basa ramusoro mume achakupa muno mutoda kukudzira zvinhu zvakanaka. Material things can destroy ourselves. Upenyu hunorarama nokusingaperi asi mukatava material things zvinoparara iwe hadza ndichakupa chenjera the hunter become the hunted. Ndakuti kusina chirungu chitonotsvaga unozoenda mamhanya kuimba oona imba nyandi unosima uri katudike iwa huko uchadzoka kudarikwa mama. Be careful. Dzimba idzi dzinochengeta varume amazona ngwara ndinongoisa kavhiti ndoona nyara iwawo ibate imba inani ibate kasi vana vacho zvaita se benefit unoendodzoka kunakabao kuti ndakuida imba iwe utashire rupa tipedze nyaya kuno kushamba vanhu basa ramamodhokurambanisa vana ndizvo novatatu vanhu imbira dare kuti uyo angaende murima kana kuti ungamuvharire vamwe vese ava vakakurudzira kuti murume waagarike naye mupe mhosva zvashanu kuti mubatika kuitira kuti avo vamwe vachazoda kuzotisisira vanyatsoona kuti murume waagarike naye because ngomutishereni ndo usina kunyatsoratidza vamwari murume anoenda achinzi aite mhosva ndikumupa 1 tangu achautanga ndipa mari yake pei atogonipa kana mari yake since atanga kushanda nya ari kundinyepera zvo zvaataura panapa wanzwa here kuti mafeelings anouya nguva ipi ebonde anouya nguva ipi mami seiwo ngotanyima munhu ari kunyepa ari kundinyepera bonde akatanga pamubhedha achingatosindia ndiwe ka mukadzi waukaona paupenyu hwako uchirarama uchikuedza kuchera musoro yedu kadzi anonzi mukadzi anotya anoenda pai iwewe kana uiwa kuti iwewe muneibva murume uchida pasi murume anotya kuti udii kana uiwe ndofungidza kuti amai angu naronga murume asingazivi because paanga atomurume pachavo amuna here makesi akadaro izvezvi musi wechipiri akabuda haana kungoudza kuti mukuenda kuda musi wefriday akabuda friday yapfuura kufungidzira kuti amai ava anorongera mari yavo vega kuti hamuru kubatanidza ukaona murume ati mukadzi wana attitude yakoega but in right ndoida nokuti you are expressing yourself without kudzvanyirirwa uyo ari right mukadzi tekutina wesitenguvaaiweperi amai havachada murume number 1 murume uyo havape peningo but havape mari zokubvira paatanga kushanda kasi ndokurimirwa hangu nyiri kuti mambotaura kuti murume uyu aika zvaina heni usina kuwana basa izvo tinozoti anenguva yakadii 8 months kasi hazvire kuti murume yakagara ariwo akambenge achishanda kosi kana ukaona vanhu vai vakaimba tiparadza nii murume akambenge ndima aishanda here pesa maishanda rimese maaishanda akasikope mari akasikope
asi chekubatwa chiripo chekuti vakavakaimba mesi vakavaka kababa imba mai vakamesi inini kuti vaikujukuta saka vhoko rwaro rwaurwego inini vaicheka chikafu vachiri chidiki aiwa chechipiri chamurambira amai inini ndakamuruka pasi ndakaenda pasi kuinonora pasi imisara pamubhedha abuda mumwe ndiani ndakuteerera ini nyaya ndafambira panapa nditi murume ari kuti ndinohura ini ndisingahuri handitika kuzobuda pamubhedha akati handirari nehure handiti ini kuda kwandaita kunovakamboipa nyaya iyi makamboipa ani kokama kana shamwari inogadzirisai hapana zvokusiyai muri pano zvokusiyai makachenere ini muri vaini ndakaitaura inondinyadzisa kune vanhu atakusakamera shamba in the world uno kuuya kwanesa ndozotizobuda pakamera asi kuti ndibudiswe pachena kuti hure hwangu ndikuhura nani uye nziyani wandakahura naye handakuchenesai inini samama ndokuti inini kana murume aikuti makabva usiku kubasa masikati morapa kurarana iye achida that means mimi ne mari kuita kubasa handiziye kuti nani asi kuti mune maguta kana kuti muchaenda kumusoro of day munoguta kudzoka kunani basa muchanda futi usiku kuti basa munesa noraanopinda makuseni masikati munogorotetwa ndizozvo ureka vaizoona makuseni aya amunozochera makuseni manheru vaizokupa here kuti asa auri tandisoure tokatambisa nyaya yechipiri makamaimuka ndizozvo vaedza svondo naiti avaita svondo kwai kupinda makuseni aizokore kuti aita ende after some few days abva kunight here aingotoda oraibaza ndotatienda kunyarara shamani ndoda kubvunza nyaya yamaya waiwacha wega waiwachiri iwewo wacho wakadaidzana wangu ndio iyo vari kwadaidzana hanzi wakawaonera vakati vanoita basa rei vanoita basa rei chakakosha chikafu nekuwacha hembe chakakosha chii chikafu chakakosha usei wewe wakada kuwacha hembe wega asi munhu wacho wauri kuti iye hausi kugutsikana nezvaari kuita achikubikira chikafu uyo ndikamurima chikafu ndikwake havakufana varikuziva kuti vanasibata zvakanaka aibikirwa chikafu nouyu ndiwe wabva watembe dzangu usabati aiwa kuti wakazowanikwa wako wachawega iye anototi kana achiwacha hembe dziri pamucheche dzinechina anodzidza pano osakasai otora dzemwana wemukomana nepedwa nyezi anomuwachimwana unomukura nedzevamwe dzangu asingawachi nongone kutoka chikamu awacha ama kutenda kaenda kubasa ngona ninaikutoka kuisabasa haisizokurambanisa amai avo vauya vachida kubetserwa murume ngaatide kuchena murume patamubvunza mutare atizvo kadzi tomuda ndozvavaida kumbiro pachena murume atizvo kadzi todii dzinomuda tichinzwa tese kadzi akabvunzwa kichitu achangamira akati handichada murume izvo dare rineri harisi rokungotambira munhu achingoti ndinacheda murume paproblems avanga vachitaura iwayo kuti munyeperwa kuti handinachii ndo auzvatsungwa murume wenyu munomuchinzwa kuti iwewo usafungire mukadzi wako usachava usina umbowo asi umbowo ndinozokuti inini ndichunga mabonde isatidzokerai pabonde pai mozodzoka muchiona kuti murume uyo azochinja here wo wachinjawo here
Tare ndogadza ipapo kana makuramba nemunogara muri kawani vari vasumuka kuti udamusitireta pari zvimwe Vakamute boye zvamukutaura amai tiri kuna amai dare riri kuti ndokupaiwo mukana vombokupai mukana kuti mumbodzokera kumba. Unoona kuti pamwe zvadzinoitaurwa mudare zvabatawo baba kuti zvavanga vachiita varege kuita ende zvamamuchitowe mimba mumadzidza kuti mamuchikanganisa mumbopuwa mukana. Ini mukana andingawane mukana kuti andisihuri ndo mukana wacho kuti andingawane mukana munhu aikuti ihure haana shanga akabata chinobatika mumaoko nimunizvise aingoshama chete kuti hure imitozegomirai aiwa tikamutiisa munhu wacho agone kumuita kumuisa akamuudza wacho tikamuti nhasi ngauya agara paagone kuuya naye batiri kuti isusu murume wenyu haana chinobatika nhasi angati kana kuti imeseji kana kuti chii haana. Saka tiri kuti isusu imimi ndima uya kudai ndida kuti akubudirei pachena handiti. Saka apa toti angaita kubudirwa pachena pandiani ndimi kama mungawani kuti mimi ndima maya muchiti achada murume kunyepera matikai indaenda kasvika ndisindei auya natete Mana tete ora ndinoda kuti muita 19 ndati muisa 19 kuti yenyu mindira mupa murume kuti ndibera weyi chisi. Saka chibwenda muudza kana kumunhu angakakumirei sikona Afrika akatona chikomba mukazi atichidya kuona kwamurika haisi kuvaka imba iripo atichidyenyi mumiti yemunhu akutofamba murochidake andingaidhonike atichida she doesn't care kuti ine vana hapana munhu amuna kazvimose tokubatanidza imba yenyu yedu imimi munowanisa 19 kana vanisa 19